Muri Zimbabwe aiwa ona nyaya face yaChamisa kwayasvika notoona kuti Tshabangu oda kutoenda makoti chaiko achiti aiwa Nelson Chamisa hakwanisi kushandisa face yake panew party yachafoma uye ndiye achashandisa face yaNelson Chamisa kubato ravo reTCC nyaka vaNelson Chamisa vakabvako. Aiwa muri Zimbabwe kwazovhugwa hombe manje nekuti panapa tinoona kuti aiwa bepa reZim Media Review aiwa rayanzi kuburitsa zvese. Saka mupinda mumashoko aya nokurudzira subscribe wolike wote on the bell icon tomoshana mabitsa ndokupa pano pa ZIM News Live. Notoona nyora vachiti Tshabangu speaks to the standard ZIM on using Chamisa's face as TCC logo. We agreed to it and its TCC trade name. We have to go to Congress to pass a resolution to do away with Chamisa's face as our logo. If he decides to use the logo with his face, he will sue him. Sanozvika chitogona Tshabangu achiti aiwa Nelson Chamisa ngoda kushandisa face yake palogo rake aiwa tinomusungisa. Muri Zimbabwe taona kuti vanhu vabva vati pacha vachikana macomments avo. Sarona pane mwana wenyora achiti he says so because he knows he will win. The Zimbabwe courts are his till Chamisa quits politics. They should pray things don't change in Zimbabwe. If they change all judges, and I mean all including Chief Justice, they will reapply for their jobs, and guess who will be their boss? Mwanu achipindura achiti logically ndezvekushaya izvo, but technically it's company property. Just like dai akaita Chamisa and Sons and wasiya waisazotibvisa zita rangu ka waitoita maprocesses. It's just embarrassing kurira face yemumwe murume mune dzenyu anti munodiwawo here. Mwanu achipindura achiti Chamisa is supposed to be a lawyer, although his capabilities as a lawyer are debatable. Muri Zimbabwe ndozvika chitaurwa panapa kuti aiwa nawo face yaChamisa yanetsa mupolitics dzemuZimbabwe vachirwira na face yake. Pina mucomment section medu notoona ane mafungiro akasiyana, mutidze mafungiro enyu. Aiwa musangano subscribe kulike notina on the bell icon. Tombashana mabudisa ndokupa pano pa ZVAITWA News Live.